Mamutse Peter Jimmy Muzanena Munomen ndiwe chakamira nyaya pamberi penyu. Nyaya ndeyekuti tezvara vanoda pfuma yavo yamakawirirana verembodza kuimari dara kutsvaka izvozvo ndi Mamutse Peter atara vana Muzanena Munomen ariyo wacho pfuma arimwe ariyo pfuma wamuri kudira pfuma washandia kuja kuda pfuma yangu kuna Muzanena tichaona akarura akasiyana akuda jeredzwa navo makanyorerana here kamuti chakasara chibva mataura chakasara tichitora pamutsako mombe zvatingati danga nembatya dzababa mai ndozvatotarisira pafuma paakagumira totanga papfuma katinayo hazvisiri zviro zvatingagarire. Tine magurosari tine kuopera kunhoka matekenyanefu chii zvese zvatina basa nazvo. Zvatinoda papfuma tichitaura muno tinotarisira danga zvitsambo mbatya dzababa namai nemasungiro pamutsango haana kubvisa kana sei akamuchaja mari 3,500 iri chii US mari 3,500 danga mombe 8 dzinotsika ngani dzinotsika 5 saka yakatobvisa 1 pane dzinotsika masaa ne 4 dzinotsika 3 dzemari mari 200 mombe nechete mbudzi 3 dzemasumbiro haana kubvisa zvipfeko zvamai haana kubvisa haana kubvisa ivo ndoroora rako iro ndorinonzi roora 3,500 mutaro mombe 4 dzinotsika mbudzi 3 ne3 dze200 kuita 600 zvamakawirirana noti ndingapokana mukadzi uchinai vatoranga sei mukaramba wakaramba andakaramba mukadzi ati chaitika dambudziko randandinaro nderekuti mukadzi aenda kumba adzoke aita 2 weeks ne 4 days akabva ikoko airwara osvika kumba orwara futi ndodzokera naye ndaenda pandaenda naye yoita kuita zvakanaka todzokera kumba tadzokera kumba zvaitika futi izvozvo futi nhau yainetsa futi panaye yanga naye pabonde chaipo ndo nhai zhinji yainetsa tizame kugadziswa nhau iyoyo. Baba wakati ndini tete hakuna nyaya kwazinoenda dzangu kunze kwandotonga ndega nyaya dzangu inini hapana mumwe anodzidzwa. Ndakambozama kuda kugadziswawo newangu ati zvakashaya basa. angari murume pachezvake angari murume pachezvake. Pandaitorara chaipo aidira mvura raichiyo vadare unoona ungari petu anonzani ari pizvo zvimwana arikuba anonzani yanzi mukadzi anonzani saka yanzi bima mutse bii ndokutisiko beauty chete
Akushauri hivi. Jaile kunetsana kwemunu zvatira kutaura maningi dzinosika Hai baba nditanga. Asi pekuti zviwani zvinezvi zvino. Patozvi. Iyo mukadzi wangu futi ndaichimuda. Iyo wanotondidzingira baba wakatobva ndiri wamai manje. Mai vacho vakatima nematombo. Mwana wangu atomboti ndione wana izvozvi wana wangu warisira kubhawa netsana wangu vari panapa. Warisira kubhawa izvozvi. Wakura sei? Mwacha negore ari kuenda kubhawa negore ne 4 months. Manunguzuna nditi wangatoti ndakatoona manunguzuna. Mai wakafa. Mai mukadzi. Waripo pe. Wachibvuma kuti iwo unoongorora mwanasikana wavo baba kwete mai. Right, tikangotendera panyaya waizwa nyaya kana panyaya pfuma. Tinofamba nezvakanyorwa. Mambo anozotaura kuti zvinogadzira. Pasina kanzeri musi. Alimotare pane kuti iyoyo hauna apateza ronda pfuma yako. Ukavashaya kana yekumbo Pfuma yakadzawo. Pamusoro. Mombe iyoyo kuti iendeka haina kuenda iri papfuma. Mombe iyoyo wakabatwa nemukadzi wemunhu. Wabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva ndikumbira mombe iyo baba vangu. Wabatwa nemukadzi wemunhu. Waibva wabvisa bvanzi pada mombe dzawachacha. Wachachwa mombe dzose waidanga kwangu. Wati ndokumbira mombe kudanga. Ndokumbira mombe. Yanga nawe waiti ndichadzosa. Mombe iyo. Yakatoenda kufuma. Uyo Ndione kuita mbili. ndione zvakuda kwawo. Ndio. Aiwa kunokuda. Wauda pfuma yao. Right, choita kuti kubata ukama unobvisa mombe nhatu. Wane wakatobvisa, saka unobvisa mombe mbiri. Yedanga neyamai. Ane mbudzi nhatu. Obvisa izvozvo. Makosi imari yamamunza ukati. Hanzi imari yamamunza kudai. Yadamunza. Makabandira mari yesama $60. 60 plus 10 anabvisa $70. Azvibhazi Imari $100. hanzi $100 kuyana naye kudzoka nekuya achiita masamu auta $30 kuita $100. Saka izvo zvinhu zvakataura mbudzi nhatu dzemasungiro, mombe mbiri, wane wakatora. Unozvibhadhara rini? Tongoti gore no. Hausi serious, ndakudzingisira kuti zviro zvifamba. Chandinoita kuti gore no ndapangwa ndoshanda. Ndoitira kuti ikanzi Mombe kakumbero. handina mombe. Mombe ndandatotenga ndati bata uchidanga ikabereka ndozira sisi. Kuchitanga kubvisa wana. Ndakabva yangu indoyo. Handina na mombe izvi. Mbudzi Handina na mbudzi. Asi dziri mbudzi ndoona kudziwana. ndochibvisa mbudzi. Unobvisa rini? Tingatingoti muna October. $100 iyo utokupayo kupera kwemwedzi wobvisa $100 yawe yemakosi. Pa $100 manje handina ngati mwedzi muno mandisunguzira. Asiri. Katingoti zvesipa vonga wani. Kunoenda zvibatanidzo munguva yachiro. Kupera kwaOctober. Wobvisa $100 nembudzi nhatu kupera kwaOctober. Mombe dzese takupa gore rinouya unobvisa munana.
Wakupedza uko munani kupera kwezhizha yakamutora munani June July na kupa Julai mwezi dzese 3 kuendesa asi October usakaendesa tikuura manje mbakwa kuti chindotora mati 2 chaka mati mombe 2 mombe 3 Mutu. mbudzi 3 Mbudzi ite mombe 2. asi ndokumbirawo ipapo mbudzi 3 ni 100 total ipapo ndokumbirawo kuti mhuri yangu ini ndoda hangu kuchengeta ndega wandipo mhuri yangu kumejasi kuti ndo inotakura nezvevanhu mosimu zvidaro